Sabu ndo. Akaroza, akarora ndo. Mwana wako ro mwana. Akatizira kuti. Abereka umwana kutizira wacho. Alright. Komiti. Mushaya munenge ndekuti mukurodza vana vadi muchipa machaji isusu nyika yedu tisingarodze vana vadi tinochaja vanhu vatadza kuti vasazozviita imi machaja mundaramo mati zvinobhadhara kwatiri hazviende kumadzimambo tisati chivile vanhu vaiti tinopa muridzi wazvo toona ti mumhosva iwe uripo kuti vakomiti uyu zvidzidzisa vanhu izvozvo mawamadya zvinhu izvozvo muri anani dunyama atirodze tine document yeShamba district roti mwana mudiki harodze underage hairodze anyone anowanikwa ari munyaya yekurodza vana vadiki angave muchinesi kana kuti achitendera kuti mwana arodzwe ane mhosva sabu mwani mhosva here ndakufaina taura nyaya kuti mwana kana mbako makaitunga sei nyaya kuti kumana uri kana apamuzana kudapa kumana kashoka kurara kusta ana kusta baba wake pakati waenda wote waenda wote wati ma polisi wati kupata Makazovanira papi? Je, inochino yakazodzoka manje yadzoka kuofeya umusikana wakauu achiti izvo ndabva kuofeya mwana wangu akakanganiswa arane mukomana saka ofeya inonyorera tsamba izvozvo ofeya inonyorera tsamba izvozvo tsamba yachiri kupeya mama agarekera iri kunoni makuwa tsamba yamambo makaenda nayo apiwa tsamba yamambo baba mukomana vakataura nababa musikana ndobva ramba kuti nyaya iende mberi iri pamana vavegaivariti iri pandikaedza ndakataiwa inini handinonge nyaya yandai nyangwe pasina kuurana handinonge nyaya inini nyaya nendati semutemo watikamudzidzisai ndingandotaura kauwaya nyaya yandai Committee who said it, our committee, has the our committee, she had to just support. Vakaudza ivo kuti havazivi kuti nyaya iyi yakafambiswa sei yakagarwa pasi nasabu nemheri yemusikana nenhema sachokwadi komiti nyaya yamize auize unoizere nyaya autoize baba munoizere baba amizi anogarira sekomiti ndisi kukomiti avo baba ndisimusikana alright ko iyo urishi taurisa kashama ndominero kurisa wachiyamena nyaya makagarira iwo ngoribe ukosi saka mise nyisumukai ugare mukati mwamuna nyaya pana inesisumukai andiniziro taura nyaya yako saka zvadaro uyo mukomana akanzi mwana echikamuriwe kutaura namamo yakabhaabhanzi mwana muana echi saka iwo mukomana chibvisa kumunhu inoenda kubva kwechi kumusikana nembudzi inozoenda kupi kwamasamba
Mukadzi wako chinozokupa genuine iye genuine tapo. Anozokuwa akuyo mfano akazoti anozokuwa musikana wake kuti muna genuine tapo. Saka genuine yasvika uyo mfano akanotsvaga mudzimai wake. Ndobva sei? Ndobva atomushaiwa hasi kuita sei? Asi mombe angabvisa. Akabvisa mombe. Mombe wakabvisa here manje? Mombe ndatobvisa. Wakabvisa? Uchipani? Ndichipa atezva nemhanya yakaenda kwaSabu. Sabu kuti izvozvo Naye kubvisa kumombe kuchikora kuramba ndizvozvo here? Ndizvozvo. Viranhasi hausisiri sabu kwangu. Viranhasi hasisiri sabu kwangu. You don't want kuisa vana kumasituation anokudumaisa vana. Epipizira vana vari vulnerable kuvanhu vakuru. Imimi muripo. Ndipo tsamba yangu. Tsamba yakanyorwa mambo nesusho. Zvinokuona pamwe ndeyakati wonzi to village yet. Ndinotoda kuregerera. Maana siri kwenye mozali. Yanza. Chifani. Unonzali kundare. Mera mtu. Pamoja mtu wangu. Mera. Shumba. Ichati Mumbai. Tunaona kuti vanhu ndezvo. Manosa arisiri kwawaerenga sapa. Uchida usapa. Mai nasi kuti yose. Uya komiti. Uya asisi sabu kubira nasi. Usafike bhachi. Inda kukuliza bhachi rangu. Ndine risi nekupfekeza. Ndotosiyana taura nasi bhachi rangu kana. Ndinoyokura kupfeka zvese. Zvesvitowope wapfeka. Ine muudza zvesvitowope kuzunguka asisi sabu kwangu. Enda kuti kupe mutengo wako. Iwewe ndoka kuyana mwana ani mosai. Asta zenti pedi mo. Ina musa na mtu wangu. Abanye bakatonyorwa makore. Bawazi akatorara nemwana uyu mfana. Akarara nemwana ari bidodege. Uyo bokupasa bokara mapepete. Uyu mfana uyu ndipepete chakao. Ndipepete chakao. Hapana kuti munyengerera bhozi ndopatuisa example ipapa kuti azviitwe but handichakwanisa kumuisa example bhozi akaripira mhosva kune munhu aiti ndine authority uyu ndaiti ndine authority saka iyeye manje mombe dzandaita kwandiri dzedze dzaikwenda kudipira kuna baba vomunhu ndakudzida kubva kunani nauri iwewe ndowanowane mhosva muisire mombe dzake ina kanyanya Papa wangu ngaru sekuru musikana ndini adara dzinotsikirwa nyaya adara ndakachitamba zvazo zvisikira makapuwe chikumba kwedu wakapa chimfana uya haana kutendeka wakaendesere chi wataura imwe Ndoti ndakaendesa munhu saka manje nembudzi 3 saka uranda kuenda kwaSabu iwo sekuru wemunhu ndiwo wandikumanikidzisa zvinhu zvipi sekuru ndevati vavatuma vanhu vakakubvisisa ngombe vari pamwe chete naSabu vachitendilisa ine musaina mukuru wangu hapana chamataura simukai ndara Sungazodzoka motora mafemo masaina uchataura zveino oraikaauambe unane raiti kuwamukana aiwa nyakaitika ndekuti nani chandakatambira handina chandakaita kana kudii nyakaitika ndekuti akapindira pakumana kubatsira panyaya yefoni yemukoma wake yaakanga anzi atorerwa iri musikana izvi zvakazitirana zvise handichandikapinda kana chandakazvikani changu chiri padaka baba wemwana
Nevawa. Miraika mudhari. Newaitira ndoizivana. Ndikuzadaka enda kutora. Asina kuti nditore justify seeing kutora. Iwe mombe nembudzi wakapanda. Mombe nembudzi dzakabva dzishoneka vari pamuchina kuboa. Vapi? Asi tukafambisa Ndinokupa ichidzidzo kamudhari. Handiri munhu angoita nharo. Nevakadzi vavo. Nevakadzi vavo. Vakazvisa. Aya, imhuri. Asi iwe uri nemhuri. Ndinonemhuri. Hazvina basa kuti kudira kuti achikwatisa nhasi kukuregerera. Adhara, makapinda munyaya. Amuna alright, makaedza dzivana kumbori mumuviri. Pasi pokuedza kudzimura makapuridza pamazowira mudziva muri. Havana kutadzera. Amai taure. Muri amai vane. Vakana kutaura nevati. Anobvisa mombe mbiri nembudzi kana awane hobva abva pachinzvimbo chake kushandisa pepa riripo. Iwe verenga mwanangu, wazwisisi? Verenga bhairo redu rinoti kudii. Takaona dambudziko rakanga rawanda kumasabhuku nesu vatungamiriri isusu ndokunge tagadzira dokumenti bhainda rinoshandiswa madzimambo mana kuzvizvisa case district registration ekuti paunogara ndorati kushandisa ndotaura ini ndinoda pedyo ini mambo handicharodza mwana mudiki handiti kana kuora mwana mudiki kana kurara naye zvimwezvo nasabhuku kana any person ari painfluential position meaning avo madhodha nenhangwa varidzi vemamisha nevatungamiriri vomuzvinhu kuratese iwe uri mutungamiriri kana wasamusha ipainfluential position unove role model yemumwe mwana muraita ndinoda kuita unge baba ndingi vati munhu wakanaka saka ndingakusiyei naye mwarume ufanira kupa mitombo wenyu inoenderana nechiro yakuregedza zviti washaya here verenga ya village head. Yes, every village head or chairperson or community that gets a report of child marriage and fails to report to the head of the chief shall be liable to fine not exceeding 2 goats and 2 cows and 2 goats. The mbiri nembudzi mbiri not exceeding nakuti force kana nakuti chiverengo ichi ndikusiye munhu zvatakabumbiro redu any person enda kupazasi any person who
engages in sexual relationship with a child within a prohibited degree shall be guilty of an offense. The offense shall attract a fine of 1 letter and 1 vote, which shall be paid within a period of 1 month. of 1 month. Baba imi mune mombe mbiri nemudzi michete. Baba imi mune mbudzi mbiri mombe mbiri. Ava vaisire mombe mbiri nemudzi mbiri. Makandati 4 pa example. Over. Example vanobva anofanira kustepa down. Kuna nhasi amusisisa kuwanga. Pane munhu pana sekretary robo. Mangwana ine munodaidza village meeting. Madaidza village meeting kansela weIndia. So, mamudzo ranza mabuya ndichabuda. Masaruza pa village meeting yenyu masaruza kansela aripo. Vakuru vangu havasikuya vaita kuti. Musaruza sabu wenyu. Kana iwe wakatopinda handina basa nazvo. Masaruza zvipamutemo. Musadza committee se 7. Ine ma representative vari to youth, women, zvitenda kubandiko esaya. Mozvivisa kwatiri. Ava havasisisa kuvhira gasi. Vanobva vasari nemabhusa avo. Baba ine murusaine. Somukaita. Musafarisa kuti pakati hazikudziridzi. Kuzara vana haisi chitema. Kuzavasitasa muri kunemwa. Gogo. Muri murume wavo. Kuchikura ibachi. Wati murume. Ndataura kuti vasiye Endai kugara kwakatotira kuti ndise mombe nemudzi. Handidi kudaro baba. Kuda respect. Chimina muchiziya. Inengesa mwana mudiki. Achina chipindura. Kuende enikota achikudzuluki. Kana kuziza chinonzi chimina. Icho chino chimina kudya mwana asati adondora. Mango mweza sauti nokisira chikoso. Nyeba. Nyebe. Uda kuya muno muchizvikudza. Murovei mombe mbiri nemudzi mbiri. Uda kuona anouya achiti wakachacha nyaya. Uda kumuvhura dhoketi. Isadaro iyoyo. Sei uchitishatirisei? Zvinonaka. Hamuna kuzviita here? Iwe murume, hamuna kuzviita here? Makazviita. Munokumbira ruregerero, kwete kuzvikudza. Wazvikudza ndio ndakushaya kuti ukurevei uri munyika medu. Unozodinuka verification yako. Tinokuita zvinhu zvakanaka. Hatidi vanhu kuteerera nyaya idzi tinoda kuti dzisiye. Endai kumakotsi kumberi kumuona kuti unopuwa makore mangani. Wakagona here kana? Wakagona here. Wakatadza. Iwe wakagona here. Mumbera maningi. Iwe uri baba vako. Kana ndaatesa shamba ndi baba vako. Nokukura kwako pasito kuremekedza kudhara. Singaiti. Ndokoramba chiti kudhara. Unozviziva. Ndoda kuti upe respect. Ukuvanyaradza seyawo ndoamambe. Ambuya nokuregerera. Asura nokuregerera. Sunyika inoda zvinhu zvakataura. Ne 1 week. Kwete 1 month zvino. Zvino umondo zvichokwadi. Andozvino. Iminda kuregerera ini. Sunga kugara. Zviri mupepa zvakazi 1 month. Andizvo. Kune murume uyu zvinoda 1 week. Pauri zvinoda 1 month. Kunyanyoziva straight unovhiringidza. Zvinonaka. Unoziva kai? Kachitumani. Ini ndaisa mitemo wenzvimbo. Asi ndaochikora zvacho 1 week. Asi zvimwe zvisingaisa zvinodiwa. Mombe imwe chete nemudzi imwe chete. Uchibva wafarisa muna kuwedzera mombe imwe chete nemudzi imwe chete. Saka maita basa. Gadzire zvinhu zvako. Ekupedzisira ndesasimairi nekuti atonga.